Mai Oliver nevamwe vavo vazosentedzwa 3 months 2 weeks community service musure mekunge vapreta guilty kunyanga court kwavaswera vari. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuti hatichitika vasikana vachambogaragarawo mukati muchikurubhi umu vachimbodii, but aiwa anyway vadzoka zvavo ngavapiwe pekusakura pakaoma because mwana akakuvadziwa. And vamwewo manetizens ari kuti haiwa sentence iyi idiki, hatizivi hedu zvinhu zvemakoti, but sentence idiki because vakakuvadza mwana. Vamwe vari kuuya neadvice kuna mai Jayden kuti tawa kuti uriweka cabbage nhaika usambomire because Mai Oliver vanofanira kuwana punishment that is due. Ndevamwe avo vari kutaura. Vamwe ndo vari kuti next time bvumai kuisa foni nemwana pasi murohwe mega. Apa makuvadzisa mwana wehanzvadzi yangu ende hurirai kure uko kwambiri wazotoka. Uye kana uchihurawo zvene munhu akati ngware anopawo something kwete kuroveswa zvisina kana basa. Nai vedu we zvairi ngozi chaiyo. Zvimambuya izvi tati tichifunga kuti zvichapinda mujere vedu we zvombogara zvozobuda zvachembera kuti sisi veka cabbage vasare vachikashandisa, but zvaramba hazvo. The fact that they did respect mwana, they were supposed to be jailed 3 years dzese. Mwana ari traumatized and nzeve yamai Jayden yava kuda maspecialist, so zvongopera here necommunity service. It is not fair. Mutongo wavanga vachifanira kupiwa ndiwo yokugara mujere, but anyway ndo zvazobuda mukoti izvi. Tiri kungoti isusu kune avo vachange vachivapa pekuita community service yacho ngavapiwe kana kudhiga ikonzi chiko kuchera makomba ematoilets, vapedza ipapo voenda kuchikoro vonoklina rufu dzezvikoro vachikwesha ndokuti zvifambe zvakanaka. Do leave your comments on what you think about this sentence.